Ndebe. Zviri sei kani? Zvanhu. Long time usikabude pamavideo. Siyana nenda mukadzari. Mafans ako ari kuda kukunzwa. Uri kugara uku. Mbare. Mbare. Warari. Maviva madman. Matsiko neprovince. Matake. Watuka ndisvikeko. Nezvake. Svikeko. Tatsa kuita zvandikuita panapa. Saka tikuita sei nasi? Tangira pazvinoitikira nepazvinoperera. Unotuma watochibhuri. Hazvina basa. Zvinokupei izvozvizvi? Chatikuda ndambokubvunza kuti sei wawa uyu wakachikwa muZimbabwe kura kwawanogadzirwa kuSouth Africa. unodhura kurwa. South Africa. South Africa wakachipa. Unoita mari wana. Unoita mari. South Africa biyera. Ainoita mari ngatudze. Unoita dollar US. Dollar US. Kuno kuzvazve kutsvaga mari. Unoita dollar US. Kuno kuzvazve kutsvaga mari asi zvekuti vanhu adhakura kudarika kuSouth Africa. Sa. Kuno dollar US. South Africa unoita mari. Chimira ndi ku 6 pack inozo mari. Hasta imomire kutaura. Imire kulauda lauda. Izvini ku South Africa ka. Kuno kuzvikuya for business. South Africa zvagadzirwa for luxury. Vanhu vanwe vachidhakwa. Kuno kutotorera for business. Saka yo business amuna luxury. Hamuna. Zimbabwe hakuna izvozvo. Zimbabwe handa kudhakwa. Saka chitonwa krangu. Azono. Unokwana peturu chere chidhaka. Saka peturu watoivharira mukati $5 wanotenga. Zvekuti chadhura chibhodhoro kana chaita sei zvazvo. Taura kuti mari ku South Africa. Chakachipa ichi. South Africa wakachipa biya. It's less than 6 pack inoita mari ku South Africa. 6 pack inoita 60 something rand. Dollar riri pamari ine rand. Hayi woda kukonzveta ndoda kutomesa 100 rands is about $5. Iwo ndoda kutomesa zvinhu. Saka unenge une change pa 6 pack. Inokwana imwe half ne 6 pack. Right. Uchada transport kakubvisa kubva koko. Haitombodhura transport ezvinhu izvi. Transport yekubva kupi? Ku South Africa kuzvinza kuno kumbani. Hazvidhure. Boss munhu ari kuhodhesa 6-8 mari ichi. Mwana watombobhadhira transport. Rasta. Imi zvangu kufunga sirizvo. Ukuisa business ka point 1. Tanzi zvinobva nemari zvinoenda nemari zvatengwa nemari ka. Hazvitomboitwa izvozvo. Ende isusu price yatataura isi wholesale. Zvino zvinogona kutobuda ne-wholesale price ka. Unogona kuchitora kana $2 6 pack chese $2. Saka ndikatiti kekazheti kako. Awakaramba wa. Kanobhadhara manje kachitika. Kanobhadhara manje. Bozoona ka. Waina $2 ka. Kuma driver anetse nemabhazi aya anouya nezvinhu zvakatombonetsa. Unomudza kuti ndine 50 cases dzangu dziri mutopa mari yakati zvinhu zvangu zvisvike kuHarare. Full stop. Zvogona kutosvika kana $30. Pa 50 cases. But mahure ku South Africa vazhinji vacho they cannot afford. Boss ndokwaona vakangogara. Havana mari. Chava nokurai vanhu South Africa vanoramira bhiya cha. Vanhu South Africa vanonwa bhiya. Havana mari. Ava ku Zimbabwe. Vanotoka kuno isusu tisikatoende ikoko watisinotokwasa kuti vaafodhera kwatengera zvinhu izvi. Vari ikoko. Voza vana mari yacho. Mari havana. Saka vanhu vari muZimbabwe ndo vane mari. Mari iri kunoku. Ndosaka vachinetswa ku South Africa. Saka ngavadzoke ka vanhu. Havakwanise bhoza havana pekurara, havana pekugara. Vanodzoka ziti. Ndazana madhamu bhadhari mukange makecha vanovana. Andobhadhara nini? Bhadhari. Shamwari. Ndini munhu the highest payer manje ndebhidha. Ndakunzwa chinyewa kumusoro kwanzi madzi vani pa $5 kumusoro. $5 kumajubeki zvikuita $1. Saka $5 yakawanda. Muriwo uri kuita $1 kumajubeki. Ndakatonzwa zvichitaurwa saka siyana navo vagari ikoko. Vagari kwavanopiwa $1 iwayo. Maranzi iwayo zvitori nani vagari ikoko. Muriwo unoita mari kumajubeki. Aiwa zvisina basa izvozvo. Yo muriwo unoita mari mu South Africa. Handizivi. Ekechi. Muriwo sadza nemuriwo. Unoita mari. Ayo mumajubeki anoita $1. Aiwa ona kana $50. Mira ndikudze zvako. $50. Takapinda takaboka. Aiwa ona wangu watokanganisa kupindura. Because it all depends. Nokuti unotambira kupi. Chero kunoku ukaenda kumajubeki. Ukauya panonzi pachiyapa. Paliko apa. Wobva ipapo woenda kuroundabout. Wobva uchikwidza kana kuti wakudai so ukaenda kana kumaAvenues. Wobva kumaAvenues wobva waenda kuTower Light rakaimbwa reku April 3 yari.
nzondora hadzifana neprice azviti vamwe vanotengerwa mahonda fit ne1 mil vamwe vanotengerwa hunters 1 ne1 mil saka zvinodipenda nekuti kutambira hata mari $2.50 kodola manje unoona chii hauna ndawe ndokutaurira wakamboita ugosto vamunenge makarara muri 6 adhivairwa nevaketeri plus kiri anoita mahurayaka unopinda memuyeka wakarara pambedhaka ukafika kuti kuita zvinhu kwazvo wamba mari $2 dzimira madhora kana madhini wambadzara dhora unenge pambedhaka trousi rine mari rinoenda baba pane anenge ari pasi pemubhedha anongorova anongosecha homo obva atisiya trousi pamunozosvika kuno kuna sekedi mune musina mari chichita makapenga kana kudedzerwa rii hakusisina mahure kwane mbavha dzechitoki saka mahure makuita chimbavha manje usati makuita wakambobirwa wanosati anzi makuita anga unoziziva wa ndambobirwa nainongoripe change tiripo ngetisipo tongozviziva wakabirwa kupinda ipapo handisandabirwa asati wabirwa handisandabirwa bcause handite zvichikurero nyenga mabhebhi atobirwa nebhebhi nemabhebhi acho iwaya anotemba nawo iwaya tumabhebhi tomutoriro ndotunobaii kana ukaita kana shamwari yemutoriro unoziva pana panonge chiko cheuka cheu uyangu usati nongere masini mwana wacho vane yekutiketa zere vai aiva vana kana yekutiketa zere vanobira kana mai yake dvd hembe nyoro iri palaini haishotire ipapo kuti zvingoita chete but iyo unofunga kuti sei vanhu vari kuhura mazana especially vakadzi kuhura ndanani inhamo aiva vanhu vari kuhura shani vari kuhura nanani vari kuhura nanani nesu munhu wese ari kungohura saka kuti hanzi vakadzi vari kuhura vari kuhura vega imbwa vari kuhura nemi nandiko ikoko inini zvipajoyi aiwa ona ini ndogara ndichiudza vanhu panonga munhu akatogondipikisa naro small house neprostitutes zvinhu tu zvakaiwa handisi small house ini aiwa small house handiti zvinhu tu zvakasiyana hure munhu anotengesa nyama ona small house small like second wife because anenge achiitwa zvinhu zvese vanhu vanenge vachiti mabig house aya anenge achiti small house hure chichi but vana havasi mahure vanobva vanetsana munhu anotengesa nyama ndiye hure totaurirana panapa kuti yo tinoda kuita zvatoda kuita ninoda kuti ndipe kana $10 woti 1 hour kana 30 minutes ndo prostitute ndo hure zvinhu izvozvo zvakatosiyana ko inozombochinja seya mari yacho vanombobhutana ka vapi vacho mahure kaya mahure vanenge vachibhutana zvokuita sei nyaya yekuti mawirirana $10 wapedza wakunzi 20 ore mama zvaita ndakavamirira vadzoki vari kudzoka manje thanks ma ndopauzwa kunzi hakusisina mahure kwane mbavha dzinenge dzichinokavhara up nechiuviri you understand yes zvambanava pana vamwe mushikashika dzimwe dzati embavha waona manje anzi vazhinji vakatoenda apa ndo nyika yacho saikonomi yedu yakashata charinyepi its very bad saka uko vanhu vari kuenda kunze kwenyika mungavati chii havanopenga nangu handingamboti vanopenga havarinonoiti basa rei ravanonoiteko aiwa mira ndikudze ini nangu basa rei ravanonoita ona handivajaji vanhu ivavo wakaona taxi makwidziro akaitwa nanumbe musununu havana basa ravanonoitei munhu wese anoshandira government anoshandira city of Harare anoshandira zvakangodaro daro izvizvo zvaana chekushandira azvibude kana mukatiza mukada kutiza nje munongodzoka chete ana madhi vanotiza vanongoenda but vanodzoka kuno twice pagore vanonga vachingodzoka gara iko chimira ndikuudzi kana vanhu vaenda vakadzoka vakatengera vanhu mabhiya vakasipakira vanhu kutengera vanhu wawa ndokudi aiwa ndokungosipakowa nditi vanhu vanototandara
Vana vari kutotandara achinge asipo ofunga kuti angadai arutengera rubi. Vanozvionera but mari yacho inenge ichirema. Ndikunyepera. Zvinoyema kune munhu asingagoni kuitsvaga. Bozi wakusvika uchita ma-street kids. Ndozvikunetsa bozi ndozvatikunetsa kuti vafana unoitei. Wasvika ikoko ndotanga kutsvaga futi vanotanga kutsvaga futi kuti madhimani vari papi vandipewo pekurara. Wamboenderei wangochienda kupi? Babylon inoda kuenda zvinhu zvakarongeka. Watowana basa. Saka munhu asina kuwana basa akaenda. Kutomboda kutaura neimmigration yacho ka. Especially UK. Vasina mabasa, vasina kana order iko ngavadzoke kumba. Havana kana zano, havana kana zvekuita ngavadzoke kumba. Vakatizei. Hapana zvimakosi zvavakaita zvenhema zvezvefeki zvavaipiwa mapepa. Ngavadzoke kumba. Hapana kana anogona kuita. Uya dziri dzinoda kugezeswa, dzinoda zvese. Angopiwa chipepa hatomboziva ndechei. Ona kosi zvayakaita. Iwe uringo watowana basa kudhara. Unokwanisa kuenda iyo rachiro kuita zveku. Havana zvavari kuita vanhu vaive vari uko. Sazonyeperwa. Havana zvavari kuita. Havana. Iye aenda nepartner yake iko. 79% havana zvavari kuita vakagara. Partnership haina basa. Saka munozvoramba zvikuitika izvo. Haina ndiendi. Ina hangu handiendi. But vari kuendawo uri mujudge. Bro, ngavaenda vanoita yavo. Vanhu vakutodemba kudai tisina kutomboita zvezvezve mazimari avainzi nyora yakachurunguke kunyeba kaikai. Uyai kunoku vatodemba kudai titori kuZimbabwe titori bo. Unoziva time yandakatanga kunzwa nezvemanese yacho. English test yaita $90. Right now iri kuma 300 something. Choose 300 something, 300. Talk wakati sepa 400. Pa 400 ka unita life. KuZimbabwe unita life ne 400. Wasvika ikoko nika 400 ka. Wozoona kuti basa haribatike. Wozoona kuti cheche chilokuzenja chakakutoreko kwachitombowanika enda chitombokutsvakira kana basa. Wotanga kugara mustreet ena wana kana wokuziva utanga kubhega. Mani nema kubata vanhu ngunzi. Okay. Tena inazvo. Chakungunzi kunobatwa niko. Kunobatwa nengunzi. Nokutotangira ipapo because unenge waomerwa. Nemakamera ariko aya. Hazvina basa unenge utozozviona pazvino. Ukabatwa nepolisi ka ukaenda kujeri ka zvitori nani utodzoswa nendege yemahara. Pakaipa. Aba mad Minox. Aiwa but vamuzviri kuita. Amechimbotori na mad vamunogona kuita plan. Haina hapana kwandokwanisa kuenda munhu anogara. Handikutowana. Ina ndiri kuenda kuUK. Ina hapana chandokwanisa kuitira munhu. Kana kuSouth Africa. Hawatoenda kana kutoti munhu hausaidi kwavo boza hati zvekunetswa. The longest time yandakagara kuSouth Africa. Hautonetswa nemakumure kunoku muchitengerwa izvozvi vakagara. 2 weeks ndanga ndatobo kuSouth Africa wondiudza nezveUK yekuti unogara kana 6 months isina kudzoka kuZimbabwe. Aiwa ndinozokuita muperekere mwanangu. Bozi UK kana munhu anza aenda UK anenge aenda ngako. UK nyika foka. Wakawanda wacho vanenge vari kuManchester uko. Kune Wales, kune Ireland, kune Scotland, kobva kwaya England. Vakawanda vari kuenda kuEngland. Vakawanda kuenda kuEngland kunonzi kumaJubek ndokwavari kuenda kuEngland. Kana kutoenda kuScotland vanenge vatoti kuMount Pleasant. Kana vamuScotland vari kuMount Pleasant vabva kumaJubek. But the rest most of vari kumaJubek. England. Ndomo wakazara. Esitapiwa. Koni yako haiiti. Yemkomrade. Saka advice yamunovapa munoti chia nice. Abvunze ava ndovane hama nandahama advice yamunopa munhu ada kuenda kuEngland. Kana kuUK. Ini mahure mubakwedu akawanda atori kuScotland. Eve murandana vakadzoka kumba vakazvitadza. Ini nangu personally I think ukangowana kana capital kuHarare unongori. KuZimbabwe I think unongori. Capital inenge ine mari. It depends. Umwe munhu $100 upenyu hwangu unoita boo zvekuti. Umwe munhu anotoudza boyfriend kuti inini ndikuda 200 ekutengerawo nhembe dzeChristmas but umwe munhu anoda $100 ekustarta business. Saka it all depends nekuti wewo level yako and umwe munhu anotanga $100 ka pera kwegore unomuona ane kaHonda Fit. It all depends nekuti uda kuita nezvei uri serious sei wakaita sei. It all depends. Umwe munhu kana achida starta business anostarta ne500. Inini business rangu ndakastarta ne500. Inini hangu chandakaramba ndechekutore mari yangu 500 ndodzina unonyora kachurunguke kunyeba kaikai. Woenda unogadzira mapepe kunyeba yaya ndoenda ukoko.
mari yacho ndonohodha. Ini ndine cousin yangu akaenda kuEngland recently papa. Ndonohodha wawa. Mantazi ndonohodha South Africa nemasafari. Ndonohodha hembe voya kutenga madhula. Mari yeZimbabwe inotenderera. Haende kwainoenda but inotenderera munesu vanhu. That's a lot of money. Imari yakawanda 26,000 pounds. 26,000 pounds. Pagore. Ndana kuitambira. Cousin yangu. Akaenda rini? Recently, maybe my connections, I don't know. Akaenda recently. Saka akatotambira 26,000 pounds. Pagore. Apa anotambira monthly. But pagore. Monthly akutambira mari. Andinaumbomuva. Kwatisiko kutaura 2 pounds. Aiwa nditi vane hour. Akutotambira 2 pounds zvezi kana masensi. Anozati 26,000 pounds. Anonyepa vatambire mari dzedzo. Unozati mari yakawandisa stake. Munhu yakutambira 2,000 pounds pamwedzi. Because per day, per hour. Until UK inotambira per hour. Yes, unotambira per hour, but saka urikuwana ma-shift 7 days of the week. Ausurara. Akupinda ma-24 hours. Do you remember ka? Munu munyowani ka? Akati asendi night shift. Night shift lilo line mari ne Saturday ne Sunday. Doji ne mari ne holiday. Kana usikashandi night shift uri ku foreign. Mari yako inoita shoma. Ne Sunday. Wati cousin sister yako. Anyeba. Wale kwasangasa nekutengesa beans, vakanga beans. Aiwa usozudana atengesa beans. Akaenda nemurume wake unoziya. Zvine basa rei? Ko beans inotengwa une murume wako. Murume wake risha. Muchandirovesa iwe. Hapana. Jiri toripo ka. Atori nemwe munhu wake ikoko but murume wacho hapana chari kuketa. Aiwa mira ndichimira ndikuru. Mari yazosvika ku 26. Mira ndikuru. Yochangosvika muRondon. Shaisi sina maziri mu UK ka. Dzatone ma 10 12 years asati ambosvika mari iyo haisati asvika ikoko. Mira ndikudzi. Munyika munomuka chinongodiwa ma connections chete. Hapana connection munandana itika connection yepi salary yakawanda kudaro. Aiwa ka. Anenge akanochestirwa basa riripo. Nani? Akusanyeperwa mwangu sanyeperwe tikukutaurira connections ake. Ani. Anana tete vake. Hakuna sabonyeperwa zvandikutokutaurira ka. Achatozobhowekana because tatomudza fair kuti musanyepe. Ngazi ane zvinhu 5 zvari kuita ku London. 1 anonomira mustreet achivhuravhura mabhachi achididi. 2 akatonyebera murume akanemwe marriage fitiko ane mabasa hobo nadiende ndotosheka basa 1 saka ndiri kuZimbabwe nadi sorry guys aini maonere vanhu anosiyana sha sorry hako sha zvakaendwa izvi murudo zvakaendwa aiwa ona vamwe ndo vanenge vane zvimafake marriages zvavo but kana waenda nemunhu wako watobuda musaga akaenda nefake marriage aiwa nomboda but ikoko ane imwe ka aiwa nomboti akaenda nefake marriage yakaenda nemurume wake yo marriage but ikoko ane imwe aiwa akatoenda neoriginal aiwa ngatinyasogara mari yakutora yakawandisa pane munhu yakutaura zvekunyeba unzi ndati neni kutaura zvekunyeba tarisa vanhu vese vari kuenda kuuk chii chavakutanga vaita kuno handi vakuenda kwamujiti kunochata ndo zvimafake marriage vaunochatire chii vanhu vane 3-4 vana vakadi kuchata kudhara sei wauda kuchata because wauda kukwira ndega aiwa ngatiwirirane ipapo mutemo wacho ndege ndoinonzi munhu anofanira kuchata nemunhu asina kutomboroorwa amai vake vasitopiwa kana sendi but kumuchato atoonawo akaenda kuengland amai vake vasingazivi vachisvika ikoko ndo zvimafake marriage munhu anobva kumba zvimamarriage zvenhema izvi kaizvi ndo zvakato zvitori dangerous uri kunzwa munhu anobva kumba otosiyiwa nemurume wake pabasa iwe utoenda kumba obva atorwa futi neboyfriend achonzi ari mubasa boyfriend yakatomubhadhara mari tengesa bhinzi yake anyama inotengeswa muuk inotengeswa sazonyeberwa nevaya muuk ndobe inotengeswa zviri smart sina kana chip ozi kuuk ukatongondirova ukatesei akaenda kupolisi wakatodhipotwa wakadzoka saka undirove zvekuti takabva tesezimbabwe indatoita chirwere changu aumbondirova but vanhu vari kurambana zvavasi uk yaparadza mamarriages akawanda saka iwe unofunga kuti vanhu uk vari kukwira nei aiwa variko vane matenesi havatomboziva kuti mwari kupi kana kuti mwari kupi da kuti wobvunza ariko kuwane tenesi womubvunza kuti the longest time yakaenda usina kuita mujole chii vaona kuti 6 months mwachipinda mwachibuda
Pachinzwa 6 months isina kupinda. Iyo ndokora usambofa wakazvifungira zvekuti anzi ndakwenda kukeda kwenda kusaende. Handikutaurira. Hafanikewo zvako kuti Nito wakaenda wedhe nokudaireyo. Wakatsvukira zvako bvonzi uri kamukarati. Wakatorwa nechi? Bhinzi wakanokangwa nemavhiti kuti zvokuita. Ende unoziva mavheti acho mazhinji mareject. They are rejected by their community. Kana ukaona kuya kwauri maboy it's rejected. Mareject. Iwa utofunga kuti wazvionera mungende manje. Anenge atobata mungende wake bhozi kana azoya Mbare anenge akapinda. Singe varume vanopostwa natatelisha ziva rimwe riziva. Handizvo zvake zvokupenga uyo, anokupenga uyo. Chatirovesa manje mumini. Siyana nananhingi. Nechenyika. Siyana natati. Unotukisa. Unotukisa madhimani chamwari. Unotikwadzisa. Naive manje vanozokuitirai live rekuti muzvipedzi nyaya dzichadziperi kuti vaivatongovaisa musemukuru remutongi. Munotipisisa mwari. Munotya kuti munotipisa kumbara asati akusvika palevhasati akuita hondo idzodzo nabasa newe zvakoyo cha teaonita ikoko vana basa nebasa vanotiremera ndakana basa ezvake izvi usatuka vamwe wanga unongotuka inini nzinda meula anokutsvaga kakuwanda anowana kupiko uyo anototya kutosungwa kuzimbabwe anouya kupiko kagari switzerland kagari ikoko hausi Sweden mheno Sweden iko pamheno ndaite ari kuite ikoko but nyama iri kutengeswa zezvo England hakungere zvinotengeswa nyama kwete zvikunyepa kuti zviite usazonyepera dzadzuya inandidi ndandienda ndofana munhu anotaura tuya kuingireni ndoenda noite chandonobata ikoko chii hakutengeswe hembe hakutengeswe hwahwa zvandinoita bhizinesi rangu ndine mabhero nehwahwa inandite handiende ndamndatiomerwa ka ndakutongotengesa nyama hapana zvibozi kuno kuzimbabwe wandandinochikoro handiende ndaimeka aiwa ovasiza chero inini hangu kungobuda muzimbabwe because ndozoti zimbabwe ndikada kukiya nevaenda wanachi zvakashatira kuingiredi kamune maenda muda kubhifisa isusu tiri kunoka maenda ikokoka munonyengwa kubva kumukanwa mumhuno munzeve pese pane buri munai muchinyengwa saka endai mega nandiende unoine presi yayo nzeve nepresi yayo saka munoida kuti bhivhisa apa tungangodaro hatimi matopera inga kunokona rungotengesa wanzeve dzacho haya but zviri nani ikokoko ndokwamune makumama nenzara uko hakuna indi tikasisa nzara kunoindomba kwamai yangu kai nenzara unobikira sadza koko unoindomba kwamai vani panenge pakati maizanaendekwendengirendstereki ndongouya panext door nongotema mavegin garden kuingland unopiwa nani matemba hapana kumatemba acho anodhura se saka unototi unyengwe kuti udye matemba maavocado hatigare tasvikako bozana ndiri kunoka ndiri padheri pedu ndingaomerwa ndiri kunaomba chedofondera zokoti shanditembera mavegin garden anoenda vachimhanya waguta aiwa paripo tinoonana azadi scorpio